kusakana kwatiri kuita zvekare pano pahatsera re263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinodzoka neamwe mapost uchange uchingozvionera panapa pahatsera re263 uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva iripo. Saka usadye manono kumudikani, gara wasubscribe nekutena on the notification bell. Vadikani, sekuziva kwamunozviita manews updates epanapa pathis YouTube channel, tinoyana kuti kamabatanidza tunoita kuti muwane manews updates akati wandei ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka first update ividhiyo, ndichakuisirai rimwe vidhiyo remakore ari kunzi akadonha, but first update ividhiyo rembavha dzakarobha pa service station inonzi Redan. Ndopavakarobha service station iyi iri muno muHarare. Saka mapurisa ari kuzama kutsvaga vanhu ava nepavanogona napo, ende vakashandisa pfuti vachiita robhari yavakaita ipapo vachishandisa pfuti. Zvanoreva kuita akada kuisai muchiona vidhiyo iroro, wapedza kuona vidhiyo iroro usaskipe this video usati wapedza kunzwa manews updates ese. Saka zvanda kuita munguva ino imudika, nda kukusiya uchiona vidhiyo vanhu vachirobha. Vari kutsvaga mbavha idzi nepese pavanogona napo, ende mbavha dzarura. Let's win this video.
Next update ividhiyo remakore ari kunzi akadonha kwamutare. Ndoda kuti titaure zvatinofunga comment section after wapedza kuona video short video randa kusiya uchiona zvichinzi makore aya adonha kwamutare. Vadika ndichitenda zvikuru nesupport yamunopa pano pa this YouTube channel. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Rambai muchitsigira semutsigiro wamuri kuita. Macomments enyu akatikoshera futi zvikuru. Ndinokutendai nerudo rwenyu. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. Rambai muchinditsigira semutsigiro wamuri kuita pano pa this YouTube channel. Much love. Queens Mutare. Padonha cloud mvura iri kunaya chaizvo. Agore radonha takatarisa vanhu vese vatoshamisika zvaitika paMutare. Kanzo Mutare yakutosvika tobva panapa izvozvi. Pari kudonha padonha cloud.